ari baba omuzukulu wa Mbuya ni Murora mukazi w'emwana wa Mbuya kwabaigara ikoko murumu achakafunga zokenda kutsvaka nzvimbo yekugara kumapurazi zveni vakaenda nzvimbo iya ndokuiwana ndokuvaka musha. Vasati vaenda ikoko Murora akabva afa nenzira isinganzwisisike. Zveni kumusha kuya vakakuenda baba vabva vagarisa amai vake nemwana wavo. Ivo pachezvo vaishanda muguta zvakare baba vavaitambira mazimari nemazimari nemazimari. Vaiti kana vatambira vopinda mushopu vaishopa zvokushopa zviya vachishopera kamwana kavo mbasha dzakanyanya kunakisisa. Zvakare vaisambokanganwa amai vavo muchengeti wemwana wavo. Zvino baba havana kuziva kuti zvavari kuita izvi amai vavo vane godo kuti kazukuru akari kunyanya kutengerwa mbasha kudarika dzangu dai ndaiva ndega zviri zvangu zvese. Saka baba vari kubasa kugarisana kwaMbuya kumusha uko nekazukuru. Vainetsa vainetsa vaishupa iwe vaishupa vainetsa vainetsa vaishupa iwe vaishupa. Munoziva mazinoda kuti kuruzevha kana uri musi weSunday vana vadiki vanonzi ngavaende kuSunday school. Saka kamwana kakazukuraka kaipfeka kachisoksa kachiputsura kubva kwaenda zvako kuSunday school. Zvinova zviri zvinhu zvaibhoa ambuya vacho. Saka kadzoka kamwana kakugarisana naMbuya pababa kainetswa kainetswa kaitambudzwa kaitambudzwa kainetswa kainetswa kaitambudzwa kaitambudzwa iwe. Pasina zvakanenge katadza kaishedzwa naMbuya vacho chinzi naMbuya nomo nomo ambuya
kafira mongo mangwaga kachidona kachigemuka kaizomhanya kachimhanyira kumaraini. Zvino maraini vaitonyatsoziva kuti mbuya vaipfumo rakarodzwa zveshuwa, hapana aigona kutakura nyaya iyi achipa kuna baba vamwana. Kuzoti rimwe zuva ambuya vakafunga pfungwa dzasatani dzeumhondi, apo kazunguruka ngaenda kuchikoro. Zvakara mbuya vandu vaiziva nguva yekubuda kwekazungurukavo kuchikoro, vakabva vatora poto ndokudira mvura ndokuisa pamoto ndokubika tii, ndokudira tii yemukapu ndokuisa muchetura. Pasina chikuva nakazunguruka kabva kasvikawo vanzi nambuya, mwauya ndina mukichini umu, mutarise kapu ine tii yako mumwe. Okay, vanine nohandisati ndamwa ngative tangopinda tese. Ambuya nemuzukuru vakapinda mukicheni muya. Ambuya vakabva vatora yavo tii mupoto ndokudira mukapu. Vakutotanga kugara pasi kuti vachimwa. Panze pakabva paita muenzi. Tukanzi kokokokokoko ambuya namo, kokokokoko ambuya namo, pane vanhu here apa? Zvikana ambuya ndiripo, ndiani? Vachibuda panze. Kazukura kakangati kurei, kanga kudzidza grade 3, kakabva kasara mukicheni yemakakugaya. Unoziva zuva rokufa kana tisati rasvika. Zvika nekazukuru kaya, kana yangu tiri kutonhora, yambuya yabuda mupoto maimanje iri kutopisa, kana ndotovatamba zvangu ndotomwa yavo yangu inini ndotomwa nambuya. Zvino kapu dzaifanana, kakabva katora yako kapu kabva kaisa munzvimbo yambuya, yambuya kabva kaisa munzvimbo yako kabva kamwa. Ambuya vachibva panze hapana zvavakafungira, vakangosvika vachingosimudza kapu vachimwa. Vasati wamboti vakabva vanzwa mudumbu kutanga kupisa, kumonya-monya, kudhonza-dhonza, vakabva vasimudza chiso vakatarisana nekazukuru kavo. Zvikana mbuya vaya, namo ndikutaura newe, wachinja kapu kaiwe? Zikazi ambuya ndambochinja kapu ini. Vanzi wachinja kapu namo. Zikazi masiona senei mbuya? Zikazi mudumangu muri kutaura wachinja kapu. Zikazi handina kuchinja kapu ini. Kazukuru kaifunga kuti ambuya vari kutoseka zvavo. Kakabva kaona mbuya vakutogara pasi, mbuya vachibata mudumbu, vachibata musana, kuumburuka pasi munhu mukuru, kutanga kurutsa furo kuzara mukanwa, vakapedzisira vakutorutsa ropa. Kazukuru kakabva kabuda kachimhanya ndokushedzera kumaraini. Zvikanzi vaimona zvavakuita mbuya vangu vakurutsa ropa. Zveni vanhu vakabva vazara vakawana mbuya vaya vadhakwa nemucheki vavauya vakotaura zvese. Muzukuru wandikuona naina kuurayi iwewe, kuurayira pfuma yababa vako. Zvino wandikuona muzukuru chisara nababa vako. Kazukuru kakabva kabvunza, nai mbuya inoita here iyama muchida kuita kwandiri? Ambuya hapana zvavakapindura, vakaramba vachingonyuruka vachidini. Hama dzinodiwa, ambuya ava vakafa vachingochema-chema nekazukuru kavo vachitiwo.